Baba ndokuvadza kanuvati. Ndibatsirewo ndikupenga kane ndibatsirewo. Wakatoponya zvidhina mbva ndatiza. Wakaponya 1000 ngakarongwa. Madzibaba bond vanozikanwa nevazhinji kunzi vanobatsira uye vaine sowe ravo kuUnity N vakasungwa nemapurisa kwaziko mushure mekunge vazhinji vataura vati mushure mekunge vaita unge munhu ari kurasa njere. Vakasvika pane imwe imba apo pavakanga vachitotaura kwava pachezvavo ivo vachitaura kuti ndibatsirei ndinenge ndiri kupenga uye vanonzi pamba ipapo vakasiya pfuti nebakatwa ranga riripo. Vatataura navo vati zvakaitwa namadzibaba izvi zvaitovhundutsa zvokuti vaishanda vachiforoma zvidhina vazhinji vakatotiza nekuda kwezvaiitwa namadzibaba bond. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, muri muchirongwa The Village. Musakanganwe kuita subscribe. Zvamurutsanangudza zvakaitika vakasvika zvichokwadi vakanga vachimhanyisa motikari vachiita sevanoda kurova vanhu nemabhara vachisimudza mabhara vachida kuita sevanorova vanhu asi mushure mekudaro vakanga varasa pfuti vakadonhedza pfuti yavo nebakatwa ravo pamba iyi yamuri kuona iri paseri apo nebakatwa ravo. Saka chakazoitika ndechekuti vakauya uko kuzvidhina kuzasi ndobva vasimudza bhara vakuda kurova vanhu nebhara vanhu ndobva vatiza. Saka pavakazodzokera kuti takazonzwa kuti vabatwa nepolisi vaendwa navo kudema. Ndo maonero atakaita nemanzwiro atakazoita kuenda kwavakaita kudema nemabatirwo avakaitwa nepolisi kunzi vakanga vakuita sevanogona kuponda vanhu kana kuuraya vanhu because vaiti vakabata foshoro votanga kutaura kuti inini ndatobva kustate house izvi so vakabata foshoro yavo vachiita sevanozvambura pasi nefoshoro yavo vachitaura kuti ndamuuraya afa ndikutobva kustate house izvi ndo pandakagumirawo kuona ipapo. Imimi makaonei? Inini madzibaba bondi wakasvika pabasa pangu ndinonzi Mukanya ndaitoita zvezvidhina mbva wasikutora bhara randaishandisa mbva warikanda mudenga mbva watora mafoshoro mbva watanga kupwanya zvidhina zvangu wakatopwanya zvidhina mbva ndatiza wakaponya 1000 ngakarongwa. Takatotiza vanhu vese vakanga vari ipapo vakatotidzingirira wachimbva wamutsa motikari yavo wachimbva waenda hanzi vakazobatwa nepolisi ndokuguma kuona kwatakaita. Paiitika chiitiko ichi chekuti vari kupwanya zvinhu maiziva kuti ndiani here? Hataisatombwaziva. Pane vamwe vakataurawo vemuno maziko kunzi vanonzi madzibaba bond isu tanga tisingavazivewo. Wanga ine Toyota Fortuner ndo mota yawaifamba nayo wachipopota vasina hembe yekumusoro wakapfeka trouser vasina boots vachiita sevarida kubhinya vanhu maitiro avaita dzingira vanhu nemafochoro vanhu vese vakatiza vaitofloda taka waitoti ndatouraya munhu izvezvi ndira kutouraya munhu. Kutiza kwamakaita inyaya yekuti maifunga kuti vari kupenga here kana kuti maitiza kuti zvauri kuti ndiri kutsvaga munhu kuti ndira kuuraya? Buruka munhu uyu motikari maonero edu isusu nemaactions avakatanga kuita takaona kuti munhu asiri normal ndo patakatanga kutiza nezvombo zvavaibata vachipotsera mudenga vachiita sevarida kudzingirira vanhu vachitiza ndo maonero atakaita. Ende pavakasvika vakatoshedzera vari mota vakati uyai kuno vanhu imimi ndiratokuurayai madzibaba bond. Wadadza ndoda kutouraya munhu madzibaba bond. Ndobva vazobuda motikari vachimbva vaya pataishandira mbva vadzingira vanhu vese ino vakatotora bhara rangu randaishandisa vakarikanda mudenga negodzi so wakatanga kupiriguka pamusoro pemadhara. Maonero angu andiri kuitawo pamurumo uyu anogona kunge aine mhepo iri paari yemunhu waakamboponda kana kuri kunzi akaponda munhu because aritaura zven'anga aitaura zven'anga yekuchipinge yaakauraya saka n'anga iyi hatiziva kuti in'anga rudzii saka mhepo iri pamurumo uyu inogona kunge iri yekuponda munhu. Pano aitotaura nyaya yekuti ndakaponda munhu n'anga yekuchipinge exactly. Pane vari kutaura kuti ivo madzibaba ndo vega vakaenda kumapurisa kunozviti ndauya pano inini pane munhu ari kunditandanisa. Aiwa havana kuenda vega kumapurisa. Havana kuenda vega. Vakatobatwa nevanhu. Vanga kutopwanyira vanhu zvinhu pamusika. Vanga vakutozunguza mafiriji ada kuti asinga achadonha asi madrinks anga ari mukati aidonha mafiriji achivhurika.
pano vakazobva sei panapa panharaunda ino yezvidhina nekuti tiri kunzwa kuti vakazoenda futi kumashops. Vanga vaine pavakabva mota pano ndopavakazonobatirwa ikoko. Saka muchibva panapa mune makuenda kupi? kumashops. Mune makuenda futi ikoko. Vanga vaine motikari. Semunhu Vakatoenda akanga aine nemotikari yavo. Vapedza kuparadza pano nekuparadza zvidhina zvenyu zvamataura vakabva vapinda motikari. Vanga vatopinda motikari yavo vachibva. Mota yaifamba sei? Waitodhiraivha motikari speed yacho yaimhanya, speed yange ine motikari taifungidzira kuti vanogona kufa ivo kana wakaita kuuraya vanhu. zvekuspida pakuona takatofungira pamwe utonorovera Takafungidzira kuti vanogona kuuraya vanhu, takafungidzira kuti vanogona kuuraya vanhu nemamhanyiro avaita nemotikari. Semunhu anga aine brain dzisina kugara panzvimbo nemamhanyiro acho avaita, vaigona kutuma vanhu vakafa. Saka patakanzwa vabatwa nepolisi takatoti Mwari apinde. takatoti makorokoto Bhita vachengetedzwe because vaigona kuuraya munhu. Baba tanzwawo kuti vanonzi Madzibaba Bhonda vakasvikawo nepano. Mungatitsanangurirewo here imimi kuti zvakatanga sei? Alright, ndingangoti musi vakasvika kumapast 6. Saka vasvika kuma to 6 ikoko ndobva sorry, to 6 nguvai? makuseni seni. Saka ndobva ndatonzi nevana vangu murungu wenyu asvika. Ndobva ndadongora ndikaona ndikatoti haasiriye kuti anga uya asina kundifonera here. Ndikabva ndadongora pahwindo ndikaona imotikari haisiriyo. Ndobva ndabuda. Ndichibuda panze ndakaona iye atori pamotikari yangu pakona apa achitozama kuvhura dho achinditi chamwa ndibatsirewo ndinge ndiri kutopenga. Ndikati uri kupenga zvikanzi handiri kutopenga. Ndikati kwendava ndiri kuda kuzama kunzwisa pari. Zvikanzi ndinenge ndiri kutopenga handisi kuva zvakanaka achirasa nyaya. Saka adaro mai ndobva zvikanzi ona vanhu vari kutonditarira ita seruda kundirova. Ndikati handogokurovera chii. Ndobva ndabuda panze ndichisvedera padhuze naye achitsanangura kuti achirasa nyaya ndichida kuzama kuwisisa kuti ari kuzama kuti kudii. Ndobva ndaramba ndichitaura naye paya. Saka madhamu ndobva vabudawo vachitoti imhitambirai kure naye munhu anenge ari kutopenga. Ndikati hazvisho ari kupenga ari kutopenga. Ndobva anditi handibatsirewo shamwari. Ndikati urubva kupi? Zvikanzi aiwa achitsanangura zvisingambohwisisiki. Saka ndobva azombopinda kuseri kwechimwe chishopu chirapo icho achizama kutendera paya. Ndobva madhamu ndobva abuda aida kuzama kutsvaga vanhu kuti tiwane kuyamurika. Ndobva afamba aita kunge ada kuteera kwavari kuenda paya. Achizama kuenda kwavanga arida kuenda ndobva abva adzoka pano. Paakazodzokera mumotikari make ndopakazobuda vane pfuti. Ndopandakarega kuchitambira padhuze naye. Ndobva kutoti shama ndibatsirewo achingotaura nyaya dzakangosiyana. After that abva atusumudza motikari yake ndobva aenda necheparodhi pane vakomana vanga varapo. Ndobva paakadonedza pfuti nebakatwa rake. Saka paakadonedza pfuti riya ini ndobva ndatova parodhiwo futi apo yamira parodhi apo. Ndobva ndatozoona kuti adonedza pfuti muchinda uyu. Ndopandakaumhanya kupolisi ndichizama kumhanya kupolisi paya ndichivaudza kuti muchinda uyu ane mota uyu adonedza pfuti kaiuyi. Saka vamwe vanga vakurumidza vachiti ndiMadzibaba Bhonda. Saka mapurisa ndakazonotora mapurisa ndobva akazouya panapa. Iye anga asumudza mota pajaindi achipinda akadai so. Ndobva inini ndatora mupurisa wayo ndobva ndauya naye. Ndobva akahotora pfuti nebakatwa riyari. Bakatwa rakambosara. Ndobva azomboenda kumapurisa. Ndobva azouya kuzotora bakatwa riya kumanheru. Ndokupesana kwatakaita nemuchinda iye. Asati auya panapa maimbonzwawo here? Because vamwe vanhu vari kutaura kuti munhu anonzi ane mbiri kudunhu rino rechitungwiza nekwaziko kwaseke. Makambonzwawo here zita rake rekunzi Madzibaba Bhonda? Zita rake ndakangorinzwawo. Iye mamusingamuzivi zvokuti paakauya? Iye ndasingamuzivi. Vamwe vari kutaura vari kuti ari kunzi akaponda munhu. Imimi runyero kuperero makamborinzwa here? Ndakatotanga kutozvinzwawo after kupolisi kwacho neko. Manzwa kuti munhu ambosvika pamba penyu mangwanani imi muchiri makarara ari kunzi akaponda munhu. Zviri kukubatai sei? Hamuna here kutya kwamuri kuita kuti mufunge kuti kana ichokwadi kuti akamboponda munhu anga ari pamba pangu uye anga aine zvombo zvaanga ainazvo? Izvozvo ida hatinambobatwa nemweya wekutya. Takangotiwo pamwe zviwira vanhu vanenge vangobatwawo nezvinenge zvavabata. Ndochete mafungira takaita kutya ida hatinambobatwa nemweya wekutya kuti angagona kunge aine zvimwe zvaanga achifunga. Angotiwo semunhu ari kuratidza kuti ari kurasa njere pamwe kurasika kwenjere. Mafambisiro aiita mota
makamaona here uye aikuvhundutsai here kuti mafambisirwo emota aya? Madhiraivheri aiita mota airatidza kuti munhu anopenga, but kana achidhiraivha ainyatsoona kuti kumberi kwangu kune mota aitodzora mazwi, asi masumudzigwa yaito ndiyongoona kuti brain dziri kurasika idzi, asi kana akusvika panokuwadza anonyatsomisa motikari yake omira, asi masumudziro achona ndo aingoona kuti zvishuwa pane zviri kuitika. Munhu akasvika kumapasti 5 tichimuona mota yake yanga yakamira iri apa, ndopanga akamira. Saka time akashedzera mwana akati murungu wenyu dedi auya, ino ndakakwanisa kumhanya kuti auya sei asina kufona. Saka time yakasvika vana, time vandofa vabuda panze, vachibuda panze vakasangana naye achibuda muchishopu, ndo maibuda. Saka time yakasvika kavashedzera kuti ndibatsirewo vanhu we, ndibatsirewo kani vedu we, ndibatsirewo kani. Saka time yanda vashedzera kuti imi kasirei bonai munhu mashedzai vamwe, asi vakaramba wangomira ndopakabata dhoo ndokuvavhura dhoo rake ndokuvadaiso, ndokuvhatora chiwesi nechanga chiripo ipapo ndokuvadzoka ndokuvati ndibatsirewo, ndikupenga kani ndibatsirewo, mirai kani musashedze vanhu, musatize. Saka ini time ndatanga kutiza nzi uri kutiza dzoka kuno, dzoka mukadzi wangu, dzoka kuno, ndo ndaramba ndichitiza. Saka time akabva atanga kunditevera ndo anamhanya ndakadaiso nokuseruka. Saka time akanditevera anga akabata futi nokuti akamhanya kutotora futi yake apa, ndobva atanga kutevera kwanzi vanhu vanoziva ndiri kupenga, rega kuzivisa vanhu ndiri kupenga. Saka time iyo ndakamiti ndichishedzera imi mushedzai varume makaita semi, ndobva adzoka futi ndobva abata mutenge ndobva ati bande pakati akati ndibatsirewo kani ndibatsirewo. Saka time akazotanga kunditevera ini ndichitiza, ava ndo pakasara kadonza bakata rake nefuti yake ndobva isiya pakona. Saka time iyo tikapedza kudaro ndo time yakazoti ava ndobva vazomhanya kuchikebheni, vamhanya murume wangu akamhanya, ndobva asvika kuchikebheni ndobva vatozoya nemupurisa ndobva atora chifuti yanga iripo ndobva vasiya bakatwa ndokubva vaenda. Saka kuenda kukati iye akabva mhanya akadaiso achinosvikapo akasiya donhedzera zvidhina zvevanhu futi ipapo achingoti ndibatsirewo kani ndibatsirewo, musi kundiona here, ndibatsirewo ZANU-PF. Mukadzi womunhu aingorasa nyaya dzacho dzasingahwi kuti ari kuti kudii nyaya ari kutora, kana hwani angasinganzwisiki kuti nyaya dzake dziri kufamba sei, asi aingorasa njera angasina hwani aioneka kuti iri kunanga noku, handiri munhu ZANU-PF chichi, aingobata dzakawanda nyaya. Ndokuona kwandakazoziri kwandakaita ndobva aenda, ndokuenda kwakaita musumudziro akaita motikari wacho aimhanyisa mota. Achakanetsa nje kuti pane mota dzimwe dzaimhanyaka angasingade kurovera mota yake, aimira nemota yake aitomisa mupindiro akaita murodhi angoti vhe achibva atokrosa kare. Ndokubata kwakazoitwa nepolisi, bakatwa ravo vakazoya polisi angotora futi bakatwazoya kutora zuva ravira, asi vakasvika ndisisipo vakabva utifonera baba musha. Ndokufamba kwadzakaita nyaya dzipi dzamadzibaba bondi. Madzibaba bondi taingova nembiri yavo, kana hapana asingazivi madzibaba bondi, nyangu munhu wese vese nyika takawanda vari kuzivani madzibaba bondi. Vane mbiri, munhu ane mbiri isingaiti. Madzibaba bondi vanga vane mbiri yokuti vaibatsira vanhu zvichidiwo zvichiita zveshuwa. Aiwa taingonzwa zita plus kuya kwakaita pano zvakati chinetsa kana nanhasi nehomwe kuti kwose vazobva kwese uko vachinanga babi pano. Saka zvinhu zviri kutinetsa kuti pochirudzi akuvhunduka, takatovhunduka kazvo zvinotyisa, zvinotyisa nokuti hazisi nyoro kungoona munhu futi kudai anga akapfuura isusu. Plus mota yacho taipi yemota musvikiro akaita takatotya futi. Achizobva makabva first ndo makatanga kubuda, achizobata mota achinditi ini chimuti batsirwa imhanyai kune vamwe ava vakambotanga vari padhuze naye asati waona. Time akazoenda inotaita akafamba akasvika apo otora oenda kutora futi, ndopakatora futi yakaita akasvika orova mota iyi oenda kune yake oidi worova kusvika azopinda murodhi svikaenda kwaenda. Saka zvimwe zvese takazongonzwa kuti kana maminista chaiwo kwayaimuziva madzibaba bondi, kana vakaya kuzotorawo nhengirika hapana munhu angasinga bakato munhu wese vakatoritywa kuritora vachoti sei sauti noti madzibaba bondi vane mbiri yokuti kana simba bakatauravo iro rakada nogona kana kuchera pasi pariri apa. Saka hapana kana kari guma. Ndokupera kwazvakazodi kwazvakaita nyaya idzi.